tangonzwa kuti pana gweja aputitsa mari handizivi kuti chingava chiri chokwadi here zvaitika izvi. Chokwadi ndini. Okay, ungatitsanangudzirawo kuti zvafamba sei kuti uputitse mari yakawanda, because tanzwa kuti mari yavabata pa 2-3 days dzapfuura idzi ma1. Chokwadi. Inini pandakatanga ndichitanga ugweja ndakambonogwejera kunonzi kwaodzi. Okay. Zvinhu zvaisandifambira. Ndichibva ndabva ikoko ndichibva ndauya kunoku ndibva ndavhura gomba rangu. Pandakavhura gomba rangu ndichibva ndamboshanda taibata bhandi asi rainetsa raisapotisa mari. Ndibva ndazowana umwe munhu akanditipira akati enda kune unonzi kwasekuru Musundagore. Ndaenda ikoko ndichibva ndanowaitirwa zvandakaitirwa nasekuru waya. Ndichibva ndadzoka chibva tachera chibva ndamboti ngatimboendi kuchigayo marimwe sura. Tadaroso tibva taenda kuchigayo. Mari yatakaputitsa ipapapo haitaurika ndisati ndamboibata mupenyu wangu. Takaputitsa mari. Alright. Tichibva ndadzoka tichibva tanochera futi. Tibva taenda kuchigayo. Vananorowa futi 500 grams half a kg. Takaputitsa futi mari yakawandisa. Nanhasi tichibva taenda futi nhasi tichibva ndanoputitsa futi. Ndofunga zvakangofanana 3 days idzodzidzi. Alright. Ko ndambonzwa karimire kupiwe kuti hanzi vamwe vakomana matsotsi wekunokuengwa kukutera ishuwa. Ndozvazvo kumboitika vanga vachinditera nandongonyumwa pane zvikuitika pandiri panapa. Alright. Saka ngatitarisei iwewe waenda kwasekuru Musundagore, pane here mhiko dzawakakupa kana kuti pane mushonga wakakupa wekuti mari inge ichibuda semabudira iri kuita? Zviripo zvawakandipa asi secret. Okay. Secret yako iyoyo. Alright. Saka izvozvi tikuona une mari yakawanda, uri kurongei nemari? Pandotoronga kuti ndovhura mashopu angu nekuvhura kusponza mamwe makomba akati wandei andinge ndichisponza ari angu nekuvhura mamwe mabhizinesi akasiyana siyana nekutenga stendi neimba. Okay. Wakadzimba. Alright.